Mushure mekunge mutungamiri wenyika vaMnangagwa vamupa chipo chemotokari, Comic Elder vapiwa chimwe chipo chemari inosvika $150,000 yekutenga imba naSir Wicknell Chivayo. Tototi nemakorokoto Ana Mugwaku. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikewo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Makomborero ari kuramba achiuya achinaya kuna Comic Elder. Mushure mekunge mutungamiri wenyika vaMnangagwa vamupa chipo chemota yeToyota Hilux GD6 itsva nhema paNational Youth Symposium. Muzvinabhizimusi ane mukurumbira Sir Wicknell Chivayo abva atsinhirawo pamusoro ndokumupa chipo chikuru chemari inosvika $150,000 kuti atenge imba chero kwaanoda. Comic Elder zita rake chairo Leroy Tadiwana Shezaware, uyo ane makore 23 okuberekwa, anobva kubudiriro, uyo azere nemitambo inonakidza yekomedhi achishandisa mazita akasiyana-siyana akaita saAna Mugwaku, Obvious Matutu naNicodemus Chigovanyika. Aitirwa zvikurukuru. Wicknell amurumbidza nekusekesa mutungamiri wenyika achiti ndafara newe mufana, uye achimukurudzira kuti atore mari kubva kugweta rake sikumbuzo mpofu musi wechishanu chino.